Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndiri mudzimai mukomana chigore razvakaitika ndichachinja gore, ndinotya kuzivikanwa. Brother Nash, handisi munhu anoda malikes, stereki nemacomments evanhu. Handina kuda kuuya pano kuti ndinge ndichizodzikisira mabusinesses evanhu, asi ndauya pano semunhu akaponeswa muaccident. Ndaponeswa muaccident pandakatonzwa izwi raMwari richitaura neni, but ndakazogamuchira mari. Ndakapiwa mari inokwana iyo kuita 10,000 rands mushure mekunge tatomboendeswa kuchipatara. Pandakazodzoka kuSouth Africa ndipo pandakabva ndachizofonerwa ndikaudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoya kugarage kwevaridzi vebhazi ivavo. Ndakaenda ndisingazivi kuti pane zvavainge vachida kubva kwandiri. Ndakapinzwa mumotikari, vakati bosi wavo ainge achida kundiona. Patakasvikako kumba kwainge kuchigara bosi wavo, aita sekunge munhu anotopenga mufunge zvenyu mukoma. Ainge ari interested mune zvandainge ndakataura kuti ndainge ndakanzwa driver achitaura zvekare nezvimwe zvinhu zvandainge ndakaona achiita zvainge zvisiri normal. Kuzosvika tichizonoita accident, aingoti kwandiri, wakamunzwa? Aitaura nen'anga, wakamunzwa? Achiita sekunge munhu anopenga. Pandakasvikako kuSenton, this was my first time kutopindawo mumaestate ndichiona dzimba dzakanaka. Ndakatanga kuratidzwa dzimba dzaitonzi ndedzemamwe maZimbabwean, vanhu vane mari dzavo, maformer footballers. Tichizosvika pamba pemuridzi wemabhazi iwawo, ndakashamisika because ndakaona kuti vana vake vose mukoma vainge vakaita zvimadhafudhunda, vaine obesity. Later on ndakazorotiswa hope ndichinziponesa vana ivavo, but nekuda kwekuti ndainge ndatodya mari ndikanzi nyaya yacho ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizongoramba ndichiitaura. Zvinhu izvi ndichachinja gore, ndichati zvakaitika muna 2022. Kubva zvandakagamuchira mari handina kuzombonzwa izwi raMwari zvekare. Kunyange ndikanzi ndanamata zvakaita sei, handichakwanisi kunzwa izwi raMwari richitaura neni. Zvakaitika muna 2022 ndainge ndiri pasenjawo mubhazi rainge richibva kuJohannesburg richienda kuHarare. Saka ndainge ndatogara ndiri pamutsanyu because nemurume wangu makore acho iwawo tainge tisiri kuwirirana. Painge pava neumwe mukadzi ainge aripo in the picture muSouth African. Saka ndaigara ndiine BP. Ndo pandakangonzwa voice rakati kwandiri, chimbotsanya unge uchinamata. Nyaya yakatanga zvakanaka. Murume wangu ainge akataura naye mukadzi iyeye waaishanda naye muSouth African kuti vainge vachazoita madhiri vobva vachizoita muchato uri wefake, kuitira kuti ange achizokwanisa kuwana chitupa chemunhu, then ozoita divorce, then tobva tachizochata zvakanaka paya. But vakazotanga kufambidzana, ende kuti ndinge ndichimuudza kuti zvose zvaainge achiita ndainge ndisingazvifarire, aibva atanga kupopota. Mukoma ndiri pamutsanyu kudaro, ndo pandakabva ndachizongonzwa kuda kungonoona vana vangu. Handisi kuzotaura zita rebhazi nekuti ndiri kutya, at least ndiri kurarama ndiri mupenyu ndine vana, asi I am guilty nekuti ndakadya mari yemunhu akaromba ende ndikagamuchidzwa mishonga yandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kunokanda muN1 musi iwoyo uyo wandakapiwa mari iyoyo. Pandakati ndichienda kugarage nemurume wangu tainge tisiri kutonzwanana, akaramwa mukomanashi akandiburutsa paside peroad. Iye akaenderera mberi akanosiya luggage kugarage. Ndo zvakazokonzeresa kuti nadriver tinge tichizotanga kutaura tose because pandakazosvika murume wangu ainge atongosiya
mabhegi neluggage akati muridzi wacho ari kuuya. Saka vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiri hama kana kuti hanzvadzi yemurume wangu. Ndakavaudza kuti ainge ari murume wangu. Vakati kusei mauya makasiyana. Ndikangoti zvinowanikwa mumarriages. Takabva tichizotanga kutaura. Saka paakandimhoresa mukoma, pane zvandakangonzwa munyama dzangu, and the Holy Spirit started speaking with me. Ndikatonzwa voice rakati kwandiri, zvanhasi usaenda kumusha, uchazomirira rimwe bhazi, kwete zvanhasi. Asi nekuda kwestress, ndainge ndiine stress ndichiti kana ndikasvika kumusha ndombozorora ndozoenda hangu ndozonoona amai vangu ndichibvisa stress. Ndapinda mubhazi nekuda kwekuti driver ainge ava kuziva kuti ndainge ndiine stress yakaita sei. Akabva anditi ndinge ndichigara pasiti renumber 2 kubva pasiti ravainge vakagara kuri kuleft side. Aiti driver kana asiri kudriver aigara pasiti repamberi, then kana vochinjana umwe oenda kudriver seat umwe ouya ogara pasiti iroro rekuleft repamberi. Saka bhazi rainge risina kunyanya kuzara nevanhu, asi rainge riine luggage. Mukomana ndakagara paya ndiri ndega. Kumashure kwangu kwainge kusitomborina vanhu, kwainge kutori nemabox ainge akarongererwa pasiti ipapo. Takabva tachizotanga kufamba. Driver uyu pandaiti kana ndakamutarisa ndaiona like rima kufesi kwake. Ndaiona rima randainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti rima iroro kwainge kuri kusviba kwake here kana kuti raitova rima rechiutsi chaingovhara kufesi kwake. Saka takati tafamba, bhazi rakabva rachizoputika tai. Tichangobuda muJoburg mukoma, bhazi rakabva raputika tai kutrailer ndokubva tatombomira. Kunze kwainge kusati kwatombosviba. I think it was around 4 p.m. pazvakaitika ipapo. Vakagadzira taya ravo. Saka ndakaburuka ndokubva ndatsvaka painge pakavanzika kuti ndinge ndichirasa mvura. Pandakati ndava kuda kuenda kubhazi, it's like the Holy Spirit spoke with me. Ndakangoenda kutrailer ndichida kungonodongorerawo kuti iro tayi racho rainge rambochinjwa rainge rakaita sei. I don't know why ndakafunga kuti ndinge ndichiita saizvozvo. Mukomana ndo pandakanzwa driver ainge ari kuseri kwetrailer, saka haana kukwanisa kundiona. Pandakanzwa achitaura ndakatomboda kuti ndinge ndichitanga kutaura naye ndichiri pandainge ndiri. Ndo pandakanzwa achiti ndiri munzira, vanhu vose varimo. Saka pakutanga ndaitofungidzira kuti ari kutaura nemuridzi webhazi, asi ndakangonzwa kuti there was something that was wrong neconversation yake. Ndakabva ndamira ndakateerera. Akabva ati nhamba yatanga tichida sezvamataura ndiyo yatalodha mubhazi, ende bhazi rakazara neluggage. Vanhu varimo mubhazi. Ndokubva ataura kuti tainge tiri vangani mubhazi. Akabva ati sekuru, handisi kukunzwai, mati ropa kana ropa radeuka tinofanira kuti tinge tichiita sei? Akati hello. Mukomanashi ndakatanga kubvunda ndichinzwa kudedera nekutya. Ndakadongorera ndikaona kuti ainge achimwaya rainge rakaita kunge bute. Ndopandakamhanya ndichidzokera mubhazi. Haana kuzviona. Pandakati ndichingonogara pasi, hana yangu yaingorova. Ndikanzwa mweya mutsvene vachiti kwandiri, usatya nekuti ndinewe. Ndikanzi ndinge ndichinamata. Ndakabva ndatanga kunamata zvisingaite. Mukomanashi ndakatombobatwa nehope. Ndabatwa nehope ndakatorota tichitoita accident. Ndikanzi muka unamate. Ndakaita zvekuvhunduka. Ndakati ndarara zvekare. After about 45 minutes or so ndopatakangonzwa noise. Mukoma, bhazi rainge ratoita head on neprivate car. Vanhu vainge varimo mukaprivate vakafira passport. Handidi kuti ndige ndichirondedzera stereki kuti accident iyi chichakaitika, pakafa vanhu vangani ende yakaitikira kupi. Mushure mekunge accident iyoyo yaitika mukoma, I realized kuti mubhazi mainge mutori nevanhu vainge vafa.
chakandishamisa mukomana ndechekuti accident yakaitikira ndiri kuhope. Ndakazovhunduka nekuda kwenoise, vanhu vava kuita noise. Pandakatarisa pasaidi pangu kuright ndo pandakaona kuti painge patori nesimbi mukoma, menoti simbi iyi yakabva pai yainge yakabaya pasiti. Apa ndisati ndabatwa nehope ndainge ndakatogarapo pasiti ipapo payakanobaya, but ndakazongoita zvekurara ndakazembera kuleft side, ndokusaka simbi iyoyo yakandipotsa. Maambulance akazosvika, polisi ikasvika, tikatoendeswa kuhospital. Sezvo ndainge ndisina kunyanya kukuvara mukomanashi, then ndokubva ndachizobuda muhospital. Murume wangu akauya akanditora, ndikangoti ndo patakatotanga kutowirirana nemurume ipapo, akazosiyana negirlfriend raainge achidanana naro. Kwava kubva tachizoenda kumba. Takambogara kumba, ndainge ndiine trauma yekutya kufamba kana nemotikari kana kuti nebhazi, but nekuda kwebasa takazodzoka kuno kuSouth Africa. Tadzoka kuno kuSouth Africa ndo pandakazoshamisika. Handiti mafone numbers vanenge vaine mafone numbers enyu avo avanenge vanyora pasi, ndipo pavakabva vachizondifonera vakati ndinge ndichizoenda kugarage. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichazoendeswa kuSenton. Ndichinosvikako ndakabva ndachizopiwa mari. Ndapiwa mari mukoma, ndokubva tachizoenda kuN1 uko kwatakazonoita mhiko dzavasina kundiudza kuti mhiko idzodzo dzatakaita dzainge dziri mhiko dzei. Asi patakasvikapo pamba pemuridzi webhazi, pandakaona vana vake vainge vaine obesity, ndakatonzwa voice rakataura neni, ndikatoziva kutoti ndimweya mutsvene vari kutaura neni. This was before ndisati ndapiwa mari. Ndakanzwa voice rakati ndaifanira kuti ndinge ndichizovabatsira vana ivavo, asi handina kunge ndakaudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizovabatsira sei. But ndakavatarisa, even though vainge vachitotamba nezvimotikari zvavo, zvimatoi zviya zvinodhura, but ndakaona kuti vainge vachishungurudzika nekuda kweobesity yavainge vainayo, zvichiita sekunge vana vakagadzirwa kuti vange vachizova neobesity. But pandakangogamuchidzwa mari chete, ndikanzi iyi imari yekuti musazoramba muchitaura nezvayo nyaya iyi, nekuti kana mukaramba muchitaura kana kuudza vanhu kuti ndo zvakaitika, makanzwa driver achitaura, zvinokwanisa kuzotidzikisira pabhizinesi redu, tozoshaya vanhu vanenge vachida kufamba nebhazi redu. Ndakagamuchira mari mukomanashi. Murume wangu handina kumuudza kuti ndainge ndiine mari yandainge ndapiwa. Ndakaichengeta ndikaitumidzira kumusha kuna amai vangu, ndikati vange vachinditengera mombe nembudzi, vakaita saizvozvo. Kubva zvandakangogamuchira mari kusvika pari zvino mukoma, ndakatomboedza kutsanya. Pandainge ndichitsanya ndainge ndichinamata ndichikumbira kuna Mwari kuti vange vachindipa zvekare mweya sewavainge vakambondipa, uyo waindibatsira kuona zviri mberi, because zvaizvezvi mukoma handina kana chandinomboona chiri mberi, ndangova hutsi zvangu. Ndiyo secret yandiinayo mukomanashi. Kana mukazoposta muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Maybe makatotorerwa chipo chenyu chekuprofita, maybe pane zvakatotorwa pamuri pamakagamuchira mari, ende yenge isina kumbowanda 10,000 kugamuchira mari panhu pakafiwa, ko mukazotanga kumukirwa nevanhu ivavo vakafa for 10,000 iyoyo yamakapiwa. Vedare ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kuona kwenyu, sei vakapiwa 10k? Yainge iri yei? Sei vakaendeswa kumain road muna N1 vakaitiswa mhiko? Dzainge dzimbori dzeiko? Dzekuvhara kuitira kuti kana bhazi racho rikazoita accident zvekare pasazowana munhu anoroteswa kuti richaita accident. Tell me what you think mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndine secret yandiinayo, kushanda handitoshandi, ndinoswera ndakagara nekuti murume wangu iye ane mari. Murume wangu anongoshanda usiku ende ndivo vamwe vari kukonzeresa kuti maZimbabwean ange achivengwa muSouth Africa. Murume wangu anoshanda nemaSouth African. Ndakatombogara naye pasi ndikati, kosei muchibvuma imimi kupinda pekuti kana mukabatwa vamwe venyu vanobva vatiza, because vanoita zvemabreak in. Murume wangu nekuda kwekuti iye akaita slender, saka ndiye anokwanisa kupinda mudzimba dzavanenge vachida kuita maarmed robbery, then vobva vachizovhura dom vachivhurira maSouth African avanoshanda navo. Ende ndiri kuona sekunge murume wangu ari kushandisiwa, because iwo maSouth African acho kana vava sure kuti everything zvinenge zviri bo, ndipo pavanobva vachizopinda vobva vachizotanga kuvhundutsira vanhu nepfuti. Ivo vanongoda panenge pava safe, kunyange pavanobhomba iwo maATM acho, nekuti ndokubasa kwavo ikoko. Murume wangu nemamwe maZimbabwean ndo vanotumwa kunoseta mabhomba acho. Iwo maSouth African anozongoya nemotikari dzavo maBMW dziya dzinomhanya, then vobva vatokolekta mari vobva vatiza nemurume wangu. Tigere zvakanaka mukomanashi, ende kumusha takatovaka. Saka murume wangu handizivi kuti sei asingadi kubuda mugangsterism. Kana ndikambotaura naye anoita hasha, handizivi kuti why. Ndainge ndakamuudza kuti sezvo takavaka musha, titori nemombe, titori nezvipfuwo pamusha, ndakamuti tadii tadzokera hedu kumba musati maurawa. Tractor takatenga mukomanashi cash, tikatenga tractor tikaendesa kumusha, asi anongofarira izvozvizvi zvegangsterism. Handizivi kuti rufu here runenge ruchimudana runoita kuti abvume kuitiswa nemaSouth African. Usiku zvavanoita mukomanashi, vanofamba, kana vachifamba kudaro vakasangana newe vanokutorera mafoni, ende iko zvino zvava kutotyisa zvimwe zvavanoita, because vanotageta nyangwe maZimbabwean. You see, kana uchifamba zviya mall, iye anenge achifamba achiteerera, kana akanzwa uchitaura shona vanenge vachikutevera. Ukaita mistake yekuti unopinda mupublic toilet, vanokupindira imomo mupublic toilet vobva vatokuhijeka voenda newe kumotikari. Vanenge vachitofamba newe vakakutendekera pfuti kudai, vamwe vanhu vanenge vasingazvioni, unless kana ukatongoita action dzekuti panapa ndikutoda kutokidnepewa nevanhu ava. Saka kana vakasangana newe mukava muri muelevator, vanotokuvharira mukona, vakaona kuti unobvuma kuvhunduka vanotokutora voenda newe kumotikari. Vanofamba nechimwe chikombi kana kutofamba nequantum kombi mukoma yeumwewo munhu uyo atori nemakombi ake akawanda, but anoita zvegangsterism. Ukakwira kombi iyoyo zvatovharana. Kana vakutora hameno kwavanoenda newe, but kumasquatter camp ndo kwavanonokuchengeta ikoko. Ende murume wangu nemamwe maZimbabwean ndo vanenge vachiudzwa zvekuita kuti mari dzinge dzichibuda. Vanozivaka kuti mukuru inosechwa sei kuti mune mari. Kana muine mari vanotokumanikidza kuti uwithdrawe iwawo ma4,000 rands per day kusvika kamari kose kanenge kari muaccount kapera. Vakazviita. Umwe munhu, please mukomanashe, ndichitaura nemi kudai musazoisa nyaya iyi kuchirungu. Ini handiko, ndokusaka ndashandisa ghost account. Hameno zvenyu mukaisa muchirungu. Ndangoti ndige ndichingopawo yambiro kumaZimbabwean. Wainge uri musi wa21 December, vaipatrola zvisingaite mukoma, vachifamba vachitsvaka maZimbabwean avo ainge achida kuenda kumusha. Hameno umwe murume wavanoti vakasangana naye ainge achitobva kubasa aine mari yake yepay nemari yebonus. Hanzi vakamutora vakaenda naye vakamuvharira murume iyeye, vakazomusiya. Wainge uri musi wa28 ndopavakamudhamba. Hameno kuti kana aine mukadzi wacho anoti kudii nezvakaitika ipapo, kuti murume anoenda kubasa makuseni ozodzoka.
after Christmas apa asisina kana mari kana sent. Saka isusu tinotodya tichitoguta, but dzitori mari dzandinotoziva kutoti hadzina kuchena. So I just want people to be careful, especially kana uchifamba downtown ukangoona munhu ava kukutaudza zvitori nani kuti uridze mhere kana ukafila as if you are no longer safe, chitova dramatic so that vanhu ivavo vasazokuhijeka, because vakangowana mukana vekuti vanopinda newe mumotikari mavo yavanenge vainayo, vanobva vatongokukidnepa voenda newe vachisecha vachida kuona kuti mukadhi rako uine mari, ende kana usina mari vanotokudza kuti taura nehama dzako tikuda mari yakati. I don't feel comfortable nebasa rinoitwa nemurume wangu, but ndo zviripo, ndo zvinotiraramisa. Vana vedu izvezvi vanotoenda kuboarding school kwamutende, ende mari dzatinobhadhara mukomanashe imari dzekutoti vanhu vazhinji vanoshanda havatodzikwanisi mari idzodzo, but kwatiri we don't even feel as if kunotidhurira. Apa tine vana vanotoenda ikoko, not one not two. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo musiya here murume uyu, ndoenda hangu kumusha kunorima, sezvo pamusha paine mombe, tractor, hanzi everything zviripo pamusha. Dai henyu maenda kuZimbabwe, because muchazopinda busy. Pamwe one day pachazongosvika mapurisa vachitotsvaka munhu motopfurwa nepfuti. Munhu havatani kupfura vanhu nepfuti. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Rinoita sekunge idambe, but ndiri kurwara. Handione sekunge 2026 akadarika uyu ndichiri mupenyu, because ndiri kurwara zvisingaite. Mukoma, I started to notice kuti my health is really bad mushure mekunge ndaenda kuzimu. Ndaenda kuzimu ndakabva ndachizonoshanyirawo vamwe sisi vangu. Sisi ava ndivo firstborn yababa iyo yavakaita vachizonorora amai. Ndabva kuZimbabwe mukoma after tanoita chivanhu paguva paamai vavo, and I don't know why vakaenda neni, but vakangoti handei tose munin'ina. Takaenda paguva pavo tikaita chivanhu chekuti takatsvaira guva, vakabva vachizondipa bhaketi rainge riine mvura, vakati ndinge ndichidira mvura paguva. Ivo vakazodira mvura yacho mumakumbo, vakati ndazara huruva. So I did not think much about it panguva yacho iyoyo. Vakazoita madelays mukoma zvekuti hatina kuzoenda tose kuguva rababa, takangoenda paguva raamai vavo avo vakavigirwa muHarare, but baba vakazovigwa kumusha. Saka pandakazodzoka kuno kuUK mukoma, ndipo pandakabva ndachizotanga kurota hope. Ndairota ndichirwa nasese vangu. Saka ndakatombobvunzawo nerimwe group remaZimbabwean ari mucommunity mandinogara, ndikati ndine hope dzandiri kurota, ndinorota ndichirwa nasese vangu. Saka pane vamwe vakati kana ukarota uchirwa nemunhu zvinoreva kuti nemunhu iyeye muchazotowirirana zvekutodaro. Ndikati chinenge chokwadi, because sisi ava mukoma munhu wekuti vaitofara vachiti munin'ina wangu kunditsvaka. Ndaitovawo nechishuviro chekuti ndinge ndichizivana nevana vababa vangu all my life, kungorarama uri one usinawo communication yaunenge uinayo nevana vababa vako, it is very painful. Saka ndainge ndichitoronga kutoti ndinge ndichizovaunza kunoku kuUK. My marriage started suffering after ndarota sisi. Ndakavaona vakati kutoswera uchitondidiscasa nevanhu ndokubva vanditema nedombo. Mangwana acho makuseni ndiri kubasa mukoma, ndakatanga kunzwa musoro wangu uchitema. Ndaiti kana ndikakotama so ndaitadza kana kuvhura maziso, musoro uchitema zvisingaiti. Nemurume takatanga kunetsana, akatanga kundihurira, akati ainge ava kuda divorce. My finances, they totally collapsed. Apa sisi vangu mukoma pandakazodzokera kuzimu
vakauya vakanditora kuairport. Ndakashamisika ndikavabvunza kuti naisisi mava kufamba neFortuna? Vakanditi ivo vari kuti vane kabhizinesi kavakatanga, vari kuitawo zvekutengesa mabhero, magrosari. Vakatenga Fortuna nyowani, but upenyu hwangu mukoma hauchatombomake sense. I used to live a very comfortable life kunoku kuUK. Sisi vangu imba yavava kugara apa vari kuvaka imwe imba apa vari kuroja imba kuda meno ye2000 or so kuBorodale mukoma. And sisi vangu kana ndikangovarota ndinorwara zvisingaiti. Saka I might seem as if ndine jealous, but why all of a sudden pandakaenda kuZimbabwe vachindiitisa zvose zvavakandiitisa, ndichizodzoka kunoku upenyu hwangu huchibva hwazooma. Ndiri kutsvaka munhu anoita a go back to sender. Zvinoita here kuti ndige ndichiita a go back to sender mukoma? Apa zvekuenda kun'anga ini handizvifariri, kana zvavakandiitisa paguva raamai vavo handina kutombozvifarira, asi ndakangodyirawo uroyi kunyara. I'm now regretting. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndikuda kuita a go back to sender. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hanzi ndinorwara, ndinogara ndichingotemwa nemusoro wangu pose pandinorota sisi, ndinobva ndatanga kurwara. Zvimwe kuda makashandisirwa iwo mushonga uya. Pane vamwe so vakambotaura zita remushonga wacho iwoyo, hanzi wekuti umwe munhu anenge achishanda iwe unenge uchingodya mabenefits. Vamwe zvekare vanotaura vachiti hanzi kunyangwe vanhu vanoita zvecontent, kutocreata content, vanotoushandisa futi mushonga iwoyo. Hameno kuti rumors idzodzo ndedzechokwadi here, kuti vamwe ndo vanenge vachishanda, vamwe ndo vanenge vachingokohwa. Hameno kana makambomanzwawo mascandals iwawo. Strange things they do happen in this world. If you have more information, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello Brunashi, I'm looking for a man from 30 at least to 35 who is in America, who has documents dzekugara kunoku kuAmerica, please. Ininiwo ndiri mudzimai, ndingori nemwana umwe chete. I am staying with my mom. I am tired of staying with my mom. I feel like I will end up killing my mother. That is why I want a man that I will move in with so that we can plan our future together. Ndine minyama yekungosangana nevarume vanozongonditsotsa. Ndainge ndisingadi kudeita muZimbabwean, but now I feel as if it is better to date amongst my own. Ndainge ndichidanana kazhinji nema Nigerian nema Black American, but my heart has been hurt and my mom has slept with each and every man that I have dated except for my baby daddy. Amai vangu mukomanashi vanotozviona sekunge tiri pacompetition. Can you believe it mukoma kuti mama vangu vanotosabotaja marelationship angu, vanondinyeya nemaboyfriends, ende kana ndikarambwa mama vangu she celebrate kutoisa mastatuses celebrating. She hates me as if I am not even her daughter. Nyaya yakatangira pamwe pandakambodanana neumwe muNigerian. I then found out kuti all of a sudden this Nigerian guy, he was no longer into me. It was so surprising because aitomboita sekunge munhu anotondida zvekutodaro, but now he was all hating on me. Ndakazoti after tarambana, after a couple of months, I saw my pictures mufoni mamama vangu vakarara muhotel na ex wangu. Mufunge zvenyu mukomanashi. I confronted my mom, vakatondituka vakati get out of my house. Mama vangu handizivi kuti vanoda kuti ndinge ndichiita sei. The competition between mom and daughter hamuna chamuri kuziva. My mom does not even care kuti ndichidanana nemurume ivowo vanenge vari pachipari neni. And even the way that we live our life, I fear for my daughter kuti she is learning nothing. Tinogara tichitukana, tinoti kana tichitukana kudaro mwana ndinomutora ndomuendesa murumu mangu, ndomusiya arimo tichishaudana na mama vangu. Ende mama
she is someone wekuti kana vakatanga kutuka nyangwe mavhauga vanenge vachidanidzira. She does not even care. Ivo vanoti vane bitterness nekuda kwezvavakaitwa nadhedhi vangu. How can I make my relationship and my mom to become better? Is this normal kuti amai nemwana wavo musikana they have this jealousy between them, kana kutoti patori nenyaya iripo kuti mama vangu maybe muroyi, vakaona kuti handikwanise kuitawo muroyi ndokusaka vakandivenga. If there is generational witchcraft, ndinoitawo sei so that mama vangu vandisiye ndichiraramawo upenyu hwangu? Apa ndakambotaura nemumwe muprofita akati ndine masari futi, ndozvimwe futi zvinondishungurudza mukoma. Yo vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi kana uri kuAmerica looking for a partner, hanzi ndiri kutsvakawo munhu agara aine mapepa ake nechekare, so that we can sit down toona kuti tinokwanisa here kuzoronga ramangwana redu rakanaka. Hanzi ndinge ndichimbosiyana naamai vangu ava, vanorara nemaboyfriends emwana wavo, saka iye ari kuti ari kuda kumbobvamo munzvimbo imomo mavanogara oenda somewhere far otanga upenyu hwake. Pakaipa. Ngatitaurei naye mucomment section.